Chitsauko 5 Jekanyika anotevera baba vake. Kwakati kwapera mazuva matatu mushure memutambo mukuru waJekanyika, Sorojena navamwe vake vakanga vagere zvavo padare vachikurukurirana. Sorojena ndiye akatanga kutaura achiti, VaMumbamarwo ndakavataurira kare kuti ngavaregere mukomana uyu achitamba nokufudza mombe pamwe chete nevamwe. Asi vakaramba vachiti angagofurirwa nedzimwe pwere akazofunga zvokutevera baba vake. Hezvoka, zvino chii chazoitika? Ini Sorojena ndinoziva kufunga kwepwere. Pakarepo Mutimuri akabva asvika nerimwe shoko. Munoziva kuti chii? Zviri kunzi apoya. Wati chii? Sorojena akanyatsobvunzisisa. Ndati zviri kunzi apoya awanikwa asi mugota make nhasi mangwanani. Ko Chitati ariko here? Zvanzi ariko asi haasi kumbozivawo kuti Jekanyika enda kupi. Zviri kunzi hapana kana chii zvacho chaatora kana gudza zvaro. Ko zvino unofunga kuti apoya sei? Dzimwe nguva afumira kunovhima musango. Handiti zvino ava murume? Haachataurira amai vake kana Chitati kana paine kwaanoda kuenda. Iwe hauzivi here zvinoita vakomana kana vachinge vachangobva kutambirwa padare? Sorojena akapindura. Hongu ndinoziva zvangu. Kana vanakomana vachinge vatambirwa vanowanzoda kuzviratidza kuti vave varume nokwavowo. Chandisingazivi ndechekuti zvaJekanyika izvi zviri zvega here? Ko, tomiraka tione kuti achadzoka nguvai kana aenda kundovhima zvechokwadi. Mutimiri akataura zvake mazwi aya asi akanga asingagutsikani nawo. Kweteka Mutumiri, hatichamiri, ngatichibva taenda kuna VaMumbamaro nokuti vangadai vachingunotambudzika mumwoyo mavo. Unongozivawo zvinoita mwoyo yavakadzi, mwoyo yokubereka. Kana vanga vasinganzwane naye asi vangonzwa kuti vateera baba wake, mwoyo wavo unobva watambudzika. Inga zvakanzi rombe nderako, rikatamba unoombera. Sorojena akabva anhonga tsvimbo yake yakanga yakazendamiswa kumadziro edare. Mutumiri naSorojena vakakunyaidzana vakananga kumba kwaVaMumbamarwo. Matandaro aiva akatsvairwa zvakanakisisa kwazvo. Vakatenderera nechiseri kwemba yomukadzinyina waVaHosi ndokusvika kumba kwavaienda kwacho. Moti pane vanhu? Ko, inga sasa ravo rakazarirwa wani? Sorojena akataura akatarisa pamba paVaMumbamarwo pakanga pakasungwa negavi guru romupfuti. Asi vaenda kundotarisa iyeyu apoya mugotasu. Iwe Sorojena, wati wamboona here kushambidzika kwakaita matandare? Asi tumuremwaremwa twadonha? Mutumiri akabvunza achiringa-ringa achimema musha. Dai twanga twadonha tadai tanzwa mombe nembudzi dzichichema nokukuma kuti paine vauya, kuda vangouya kuzoona materamiriro emusha nenyika yaDendera. Sorojena akataura akatarisa Mutumiri kumeso. Asi varume ivava havawanzouya maokooko. Mangwanani vana baba, VaMumbamarwo vakaganhurira Mutimhuri akanga ave kutaura. Havana kugara pasi, vakabikuka vachipinda mumba mavo. Gavi rakanga rakasunga pamusuwo vakaita zvokuridimura. Mangwanani mangwanani Zuruvi. Sorojena naMutimuri vakadavira pamwe chete. Mushure mezvi vakagogodza ndokupinda, ndokusvikogara pamichadzakose yezvigaro nemitsago yaiva kumusuwo. Vose vakanga vasisina romuromo, hapana akaziva kuti otaura zvipi. Pava pasipo, VaMumbamarwo vakakosora-kosora ndokupfira muchoto voti, VaSorojena, hamutaure here zvamavinga? Mauya kuzondimutsa here? Inga mauya zuva rakwira vakomana. Izvozvo misodzi yakanga yotomokotera kare yakasangana nedziwa rechikuru rakanga roerera richibva mumhino. Kwete Zuruvi, kwete mai Garwe. Tanzwa kuti mukomana wenyu watakatambira musi uno uya awanikwa asimo mugota make. Ndizvo zvatauya kuti tinyatsozonzwa. Inga patinochikumutsai tinochidai tauya kare wani. Mutimuri akadavira achiyedza kunyengetedza VaMumbamarwo. Mazuva anenge awanda tumuremwaremwa tusati twaonekwa. Ndinoona munofunga kuti dende rakafa. Vanhu vapamusha pano mave kundiona seseri kwomusha. Zvino nhasi marunzira mwanakomana wangu kuti achienda. kwandisingazivi. Maita kuti atevere baba waasina kumboona. Ko manga madii kumirira tumuremwaremwa kusvika nokuti twaimunomusvitsa pana baba vake chaipo? Vamumba marwo vakatangisa kuchema zvakare. Zuruvi, zvamakuita hazvina tsarukano. Maita sei vachirera mhuri? Inga ndimi mai venyika ino. Makomana makakudza ose makaisa kupi? Havasi vari muhondo here? Havasi kurwa vari pedyo pashe wavo here? Ko upfumi huri kungonyaidzana pano pamusha huri kubva kupi? Hahusi kubva kuna mambo wedu navarume navakomana venyika ino. Zvino iye mwana waChiradza, mwana wegarwe. Handira yomurume yakadaro ndoyamunoda kuti ipete maoko ayo igoaita waro. Maita sei Zuruvi? Sorojena akamboti zii nokuti akanga opupira furo kumuromo. Akazoti apukuta muromo wake noruoko rweruboshwe akaombera ndokuderedzera izwi rake achiti, Ruregerero Zuruvi, ndanga ndisingadi kutaura zvose zvandareva izvi. Honai kuti Jekanyika murume, hapana angamurambidze kutevera baba vake. Zvakare hapana ataurira kuti ari kutevera baba vake. Dzimwe nguri aenda zvake kundovhima. Ngatimirirei kwamazuva maviri kana matatu tione kana asingadzoke sezvo aenda asina mbuva kana gudza zvaro rokufuga. Vamumba marwo vakanga zvino vachiti tyotyotyo vabaiwa mwoyo namazwi aSorojena. Vakapukuta zvinyairadovi zvaiva mumaziso ndokuti, Zvakanaka vana baba, chindisiyai zvenyu ndiri ndega. Ngatimirei zvedu sezvamataura. Musha wose wakazengezana nenyaya yaJekanyika. Mazuva matatu akanga apfuura asi haana kuonekwa, saka musha wose wakaziva kuti akanga atevera baba vake. Jekanyika akanga abuda mugota make nguva dzamashambanzou. Akabuda nedati nemiseve yake muchiuno aiva akasungirira hwandamakwakwa yenduni. Musoro wayo wakanga wakakura sedzimba renzou. Akatorawo dumbu remukosi yake akaita izvi kuti vanhu vasazive kana kufungira kuti apoya. Ndizvo vanhu vose vakanga vafunga kuti aenda kundovhima mumapinga. Ave kunze kwemusha, Jekanyika haana kuziva kuti otora nzira ipi. Asika haana kuda kuzosweropedza nguva achifunga. Akabva asvipira mate muchanza chokuruboshwe ndokuvarova nechigunwe chorunengedzoro chorudyi. Dzamatsama zhinji ramate rakananga kumaodzanyemba kwomusha wavo ndokubva atanga kufamba akananga ikoko. Murume akatangana norwendo asingazivi kwaakanga achienda. Akapedza mitunhu nemitunhu. Ava pakati pesango akatanga kufunga amai vake netsumo iya inoti, Natsa kwaunobva, kwaunoenda usiku. Akafunga zveChitate waakanga agara naye kwamakore anoverengeka. Chitate uyu akanga amufundisa kurwa navanhu pamwe chete nezvikara zvomusango. Akanga amudzidzisa kuteya madhibhura okubata mhuka nougombwe hweshiri. Akati regai ndimbocheuka ndione kwandabva ndokubva aona kumabvazuva kwava kutsvuka. Nyenyedzi yaNyamatsatsi yakanga yakwira chaizvo. Akatangisa kufambazve ndokubva amboti pachibwetende kuti ambozorora. Aripo akatangisa kufunga ega. Zvino kana ndichinge ndasvika pamusha wavanhu vandisingazive, ndinobvunza ndichiti kudii? Ndaziva zvandinoita. Ndinoti ndiri kutsvaga baba vangu vanonzi Dendera. Asi izvi hazvingandibatsire nokuti baba vacho havandizive uyewo ini handivazive. Ndinogona kurambwa zvichinzi handisi mwana wako. Kwete kwete. Handiti ndinotsvaga baba vangu asi kufamba ndichingoongorora chete. Ndichasangana naye, murwi mukuru, mambo ane garwe rakanyorwa padundundu pake. Akabva abata padundundu pake pakanga pachiri kurwadza namarondo okunyorwa chidawo. Akasimuka ndokutangisa kufamba zvakare. Apo napapo akanzwa twushiri twuchiimba. Tsviyo tsviyo, tsvirr tsvirr, tsviyo. Shiri idzi dzaitenda Musiki kuti zuva rava kubuda uye dzinenge dzaibvunzana upenyu. Kunze kwakanga kwanyatsochena, kutonhora kwousiku kwava kupera, kudziya kwamasikati kwava kuuya. Pakati zuva vhuu kubuda, akabva asvika parukova runonzi Kwidzai Nhembe. Kumeso kwake kwakanga kwachiti pururu nedova, musoro wazara tsine namadandadzi akanga akatandidzika mumakwara emombe. maakanga achifamba. Akambomira ndokutanga kutaura oga. Urwu ndirwo rukova runonzi Kwidzai Nhembe. Runoganhura nyika yababa vangu. Akabva afuratira rukova ndokutarisa shure kwaakanga abva. Akakotama ndokunanzva ivhu romunyika yababa vake, misodzi ndokutanga kuti mokoto mokoto kuyerera. Ndinzwei inga ndachema jeche renyu nhai vaGoronga muri kumatenga tarisai ndozeya ndiri mumasango ndakaparawo ipi mhosva pahana penyu ko nemiwo ambuya muri kuuzuru hamunzwe here kuchema kwangu ini muzukuru wenyu ndipei mapapiro kana chitundu musere musere ndinoona baba vachei vakuru vakuru nemika vanhemhasvi tsime risingapwe chirongo chedzinza rizere nenyota Nditungamirireiwo mukunhenhaira kwangu, ndinoda nhuna nenyota yandinayo ipwe. Nyamugasa iwe chisipiti chinobvinina, inga ndiwe dudziro reavo vanokutsvaga, wariro ravafamba vasina mutsago, zvakare uri munongedzo weavo vanokutsvaka. Newe Gutsa, kuda izvozvi unondinzwawo, inga ndiwe waiziva zviri kutsi kwevhu, kuti kune mwana wembeva anorwarako. Nhasi zuva nderangu. Hewoo ndinzweiwo. Ko iwe wedu wembiri chikanga vakomana. Mutakanuri wevakakakwa nembira dzakondo. Ruyamuro rwako nhasi ndworwudisisa. Vheneka nzira yangu ndifambe kwazvoka vakomana. Ndopedzisa newe zvino nhai gon'a. Shave shave risina ruva rarisingapunge. Tapa rino ruva unorikanda pane dzinde raro riregopararira rega mumasango nomugan'a. Akasimuka ndokupukuta misodzi oyambuka rwizi. Ava pamhiri akacheuka kekupedzisira ndokuonekana nenyika yababa wake nechemumoyo. Kwamasvondo anoda kukwana maviri, Jekanyika akafamba masango namasango. Hapana munhu kana mumwe chete zvake waakambosangana naye. Izvi zvakanga zvakadaro nekuti vanhu vakanga vasingafambi vari voga pamusana pokutya kurwiswa navamwe. Pakufamba kwose uku airarama nemichero yesango yakaita setsombori, maroro, tsenza, tsubvu, matohwe nezvose zvaaikwanisa kuwana. Kuzoti musvondo rechitatu akatangisa kunzwa kuneta. Simba rakatangisa kuita shoma. Dzokewo kuno tsoka ndokutangisa kuzvimba. Nhanho ndokutangawo kuita pfupi pfupi. Maziso akatangawo kurwadza nokuzvimba. Tsvimbo yakanga iri muchiuno yakatangisa kumuremera. Akacheuka kuti aone kwaakanga abva ndokona midungwe nemidungwe yamakomo namasango aakanga apfuura. Kumberi kwake akanga ava kusvika mugwindingwi resango rakanga rakati ndoo kusviba. Akatarisa mudenga akaona magora achitenderera pamusoro pake ndokubva atangisa kutaura ega zvake. Mudzimu wakupa chironda wati nhunzi dzikudye. Chete handisati ndambonzwa kuti kune gora rinodya munhu achifamba. Magora anodya munhu anenge afa kana kuti ave kutandadza. Iye zvino ndichiri kunzwa kudai, chokwadi gora rinongosvika pedyo neni rinofa. Zvaakanga ava kuda kupinda musango umu, pahuro pakanga pachiti papata nenyota. Hapana paakamboona pakanga pakafanira kuita mvura. Achingunopishana nepfungwa kudai, akaona mhuka dzesango dzichirashuka rashuka nechemberi kwake ndokubva aziva kuti pakanga paine mvura. Asi zuva rakanga rava kudoka, akabva aziva kuti akarega kuiwana risati radoka zvaitova zvamangwana. Sango iri rairatidzika sokunge raigara shumba. Achangoti fambe fambei, akaona nhoro ichimhanya yakananga kwaakanga ari. Akazvuva hwandamakwakwa yake yenduni muchiuno achida kuti arovese nhoro iyi. Asati ambosimudza tsvimbo akaona shure kwenhoro hakuna chakanaka. Kwakanga kuchinzvenzvera shumba mbiri. Akati ringe ringe ndokuti mumuti wanga uri pedyo kata kata kukwira ndiye zii akadaro. Ipapo akabva ambokanganwa tsoka dzake dzairwadza. Haana kuziva kuti akwira sei asi kungoerekana amo. Akasvikogara kumapazi ekumusorosoro. Shumba dziya dzakanga dzambokanganwa nezvenhoro ndokuti kwakanga kuna Jekanyika tande ndokusvikoti pasi pomuti mbikiti mbikiti ndiye go. Pamiti yaiva pedyo magora aya akanga achitevera Jekanyika akasvikoti ziva ziva kumhara. Ichokwadi kuti mudzimu wakupa chironda wati nhunzi dzikudye, akataura ega. Zuva rakadoka Jekanyika ari mumuti muye asi shumba dzakazobva zvadzo dzoenda. Kunze kukati ini ndaitawo rima. Uku nouko aingonzwa kutyorwa kwamapazi emiti chete. Haana kuziva kuti chii chaiita izvozvo. Haana kugona kuona nokuti kunze kwakanga kwasviba. Chokwadi, kana dziri nzou, midzimu yaamai vangu yadumbura mbereko, akataura kudaro achingobvunda. Mwana wavaridzi akaona kuti akakotsira ari mumuti angadonhe ndokutora mikosi yake ozvisungirira pamapazi omuti. Mwana akabwaira bwaira nokuti usiku hwose shumba namapere zvakadzvova zvadzvovazve. Mazizi namatahwa zvakarara zvichirira sokunzi zvaive nejakwara. Hakwaidanwa anonzwa. Kwakazoti zvino kwaedza, kudzvova kweshumba kwachiti mbombombo, zvose nerumwe ruzha rwaikonzerwa nezvipukanana zvesango zvachiti no. Jekanyika akanzwa rukova rwaisvosvoma pedyo naye asi haana kuruona pamusana pamazimiti akanga akanyanya kuwanda nokupiringishana. Akaramba ari mumuti kudzamara zuva ranyatsobuda zvakanaka. Asati aburuka, akatanga atarisa tarisa kwese kwese ndokuona nokunzwa kwakati zii kunyarara. Akaburuka chinyararire asi makumbo akanga achiti papata kuoma, mazisowo ndokuti tututu kuzvimba nokurwadza pamwe chete pamusana pokurara akangosvinura usiku hwese. Achangoburuka akaona kuti nzvimbo yose yakanga yakangoti chakata chakata namaroro iwo ano mahombe chaiwo. Akandonwa mvura pamwe chete nokugeza muviri wake wakanga wava kunhuhwa netsvina yedikita. Rukova urwu rwakanga rwakapfirirwa netsanga nemiti uye rwakanga rwuri rukuru kwazvo. Zvisinei, akanwa mvura ndokupedzisira nokugeza muviri wake. Akati regai ndimbozorora ndokuzendama pahunde yemumwe muti achiyeva kuyerera kwerukova. Akatangisawo kufunga kwarwaienda achingopishana nepfungwa kudaro akabva abatwa nehope. Paakapepuka akaona maoko zvese nemakumbo ake zvakasungwa. Zvombo zvake zvose zvakanga zvatorwa. Musoro ukati watangisa kubanda. Akati cheu kutarisa mudenga akaona inga zuva ratokwira chaizvo. Zvakamushamisa ndezvekuti akanga aiswa mumusasa wakanga uri pakati pemba zhinji kwazvo. Dzimwe dzacho dzakanga dzakavakwa namapango akavezwa, dzimwe neasina. Akanoonawo kuti musha uyu wakanga wakavakirwa norutsito rwamatombo. Munyasi make makanga mugere varume vaviri vakanga vakanyatsosimba zvairatidza kuti vaidya vachiguta. Varume ava vaitaura mutauro unenge chiNdau kana chiVhenda asi ainzwa zvavaitaura. Apa akabva aziva kuti akanga abatwa. Varume vakanga vakamuchengeta vaiva nenhoo namapfumo avo. Jekanyika akabva aziva kuti vaiva varwi vakuru vakuru saka akaramba akazvambarara zvake akazviti nechemumoyo chinonyenga chinogwatira chinosimudza musoro chawana. Ndichaita zvose zvavanoda ini ndiri kutsvaga baba vangu ndiani anozviziva pamwe ari mukati mavo. Varwi vaya vakaramba vakanyarara zvavo. Jekanyika akasimudza meso ndokuasanganisa neemumwe wavo. Chirombo wee, mungandiudzawo here kwandiri nokuti ndarasika? Jekanyika akabvunza. Uri munyika yamambo Chipezvero. Hauna kurasika asi kutoti wabatwa. Murwi waakanga asanganidzana maziso naye akadavira. Ko, inga hapana chandabata munyika muno, zvino mandibatirei changamire? Varwi ava vakaramba vakatarisana naye asi havana kuda kumupindura mubvunzo wake. Pakarepo nhume yakasvika ichishevedzera. Zvanzi musunungurei munomupa kudya padare ramachinda. Kana achinge apedza kudya ngaauye naMunzori kudare ramambo. Nhume iyi yaiva zirume guru rakanga riine mahobi nendebvu refu refu. Rapedza kutaura rakadzokera kudare kwamambo kwarakanga rabva. Jekanyika akasunungurwa ndokudzorerwa zvombo zvake. Akaperekedzwa kudare ramachinda. Dare iri rakanga rakavakirwa namapango akanamwa nevhu asi rakanga risina kureba. Raingove rekudzivirira mhepo chete. Jekanyika akasvikoona ndiro dzesadza dzakati ndandanda. Haana kusvikomirira kuti ashevedzwe. Akangosvikowira mumvura kugeza maoko ndokutanga kudya pamwe chete namachinda. Sadza racho rakanga riine muriwo nenyama. Somunhu akanga asina kudya kwamasvondo matatu, akati mudzimu wakombora. Kana iwo machinda aChipezvero akangoona kuti zvechokwadi munhu uyu anga anzwa. Saka havana kumbomurambidza. Dai sadza raigona kutaura. Musi uyu ringadai rakapopota pachokwadi. Mushure mekudya akatora kadende kaive nemvura ndokukati pamuromo tsitsa okadududzira ziya ndokuti teu teu. Chokwadi ndapona changamire. Mandibata ndakakotsira parukova urwu. Ko, zita rarwo rinonzii? Ndirwo runonzi Zambezi, mumwe wavarwi vakanga vamuchengeta akadavira. Madzishe, madzichangamire, ndinotenda kwazvo ndadya. Ndaguta. Zvino mungachindiendesa here kuna mambo Chipezvero? Kwamambo kwaunoda kuenda ikoko hakuna mauya. Tiri pakati pehondo izvozvi. Pano pane mukadzi wamambo wamboona here pano? Wamboona here kana mwana zvake? Tiri muhondo saka mambo haana nyaya newe nokuti haakuzive. Unoti kuna mauya here? Akadaro mumwe wavarwi. Jekanyika akaramba anyerere. Chiriporipocho pakabva pasvika rimwe zirume zirefu refu zigobvu rakanga rakapfeka zinguwani reganda remhuka. Rakanga rakabata pfumo muruoko rwerudyi, kuruboshwe kune nhoo. Muchiuno maro maiva nezitsvimbo hombe kwazvo. Richangosvika rakabva ratanga kuongorora Jekanyika pamwe chete nezvombo zvake zvakanga auya nazvo. Rakati kuno mumwe wavarwi, Singonge, endesai mujaya uyu kudare ramambo. Singonge akasimuka asina kana kumboti bufu zvake ndokuenda naJekanyika kudare ramambo Chipezvero. Dare iri rakanga rakavakwa namapango saramachinda ake asi rakanga riri guru uye rine chengo chirefu. Vari kunze havaikwanisa kuona kana kunzwa zviri mukati nokuti chomukati umu maiva nechimwe zvechengo. Naizvozvo rakanga riine zvengo zviviri. Mukati mechengo chomukati makanga muine zvigaro zvamatombo zvakanga zvakafukidzwa namatehwe embada. Kumberi nechokumabvazuva kwedare kwaiva nedombo guru rakanga rakatsigirwa namamwe kumativi. Padombo iri pakanga paine matehwe eshumba oga oga. Apa ndipo pakanga pakagara mambo Chipezvero. Chipezvero uyu aiva murume mupfupi, mukobvu aine ziso rimwe chete chete. Pachipfuva pake pakanga pakasungirirwa dombo rendarama raitaima samare. Akanga asina nevhudzi rose pachipfuva, paingotamba-tamba dombo iri chete. Singonge akanga atungamirira Jekanyika haana kupinda mudare kwete. Akanga ari jinda raMupondwi, jinda guru ramambo Chipezvero. Iri jinda ndiro rakapinza Jekanyika mukati. Jekanyika akasvikogariswa pasi. Mupondwi akagara padombo rakanga risina munhu ndokusvitsa maoko kuna mambo. Moyo ndiye mukomana abatwa navarwi vedu mangwanani ano uyu. Anga ari mhiri kuno kwerukova rwedu, arere mumahombekombe chaimo. Iri kunzwika mutenhesanwa, akadavira Chiperezvo. Unoinzwawoka iyo Rindi? Iri munzeve, Rindi akapindura. Heyoka Nhariwa. Tiri pano, heyo waro. Tiri kuinzwa, heyoka Nherera. Changamire Mhukahuru, Nherera akatangisa kutaura machinda ose akabva atangisa maoko kuti bu bu bu, bu bu. Harizenge gusvi iroro. Bvudzi raJekanyika rakatangisa kuti nyau nyau. Nherera akaenderera mberi neshumo yake. Changamire, mutsi wavakarara uyu ndiye mukomana ane shoko rangobva kusvika iri. Zvanzi abatwa mumahombekombe erukova rwedu. Ndainzwa, Nherera ndainzwa. Chipezvero akaramba akati ziso rake kuna Jekanyika ndee. Ziso iri rainge nyimo yemaumere iri musiko. Kana wakaritarisa waifunga kuti zvimwe riri kuda kubuda. Zvino yava mudare nherera. Iwe wati mukomana uyo abatwa ari ega? Mambo akabvunza. Mupondwi daira mubvunzo uyo, akadaro Nherera. Tatevedza matsimba ake arara mubinga maZambezi akarindwa neshumba. Matsimba eshumba idzi atamba tamba kwazvo muzasi momuti waakanga akakwira. Kubvira ipapo matsimba acho atevedzwa kudzimara tisisaaone. Nguva yose anga ari ega uye anoratidza kuti abva kure kwazvo nokuti hapana musha uri pedyo napano watingafungira kuti angabva. Zvakare anoratidzika semunhu aneta kwazvo uyewo achinge achafa nenzara. Varwi vedu vamutakura kwechinhambwe iye akangorara chete atozopepuka ava pano apa chaipo. Mupondwi akamira. Nherera, Ndinotenda mazwi aMupondwi. Iwe chibvunza mukomana uyu. kwaari kubva nechaanotsvaga. Mambo akadaro. Chinzwa mujaya, hauna kubva mhiri kwaZambezi nekuti ungadai wadyiwa namakarwe. Kana wabva kumabvazuva, wafamba mitunhu yakawandisa kwazvo. Zvino chitiudza kwauri kubva nechauri kutsvaga. Jekanyika akanga asingadi kuti ataurire vanhu kuti aitsvaga baba vake. Zvakare, akanga asingadi kuti baba vake vatange vamuziva. Akatarisa nherera kumeso ndokubva aombera. Pamusoro yemadzishe, zita rangu ndini Jekanyika. Ndinobva seri kwamakomo ari kumabvirazuva kumusha wenyu. Ini handina kugutswa nokutonga kwamambo wedu, saka ndakapoya ndikabuda mumusha wake. Ndiri kungotsvagawo zvangu mambo angada kushandirwa neni. Jekanyika akataura maziso ake akatarisa kuna mambo Chipezvero. Chipezvero namachinda ake vakatarisana ndokuyemura chimiro chaJekanyika. Vaona kuti chakanga chakanakisa kwazvo uye akanga akafanira kuva murwi mukuru. Nherera, unofunge nezvataurwa nomujaya uyu? Unofunga kuti ari kutibata kumeso here kana kuti kwete? Mambo akabvunza. Nyaya iri mudare iyi machinda, tipei pfungwa dzenyu tinzwe. Nherera akapindurawo. Changamire, ndini ndiri kuona sokunge mukomana uyu akapfeka dehwe rehwai iro iri mbada. Ari kunyeba. Mangwana anotimukira akatiita kanyama kanyama. Ngatingomuitai muitiro wedu wamazuva ose. Mukomana uyu hatimuzive, saka ngatingomudimurei musoro tirase. Danda redu rafa nenyota. Ngatiradzikei mutsipa wake ipapo timudimure musoro nedemo zvipere. Mupondwi akataura achiratidza kuti akanga asingadi Jekanyika. Changamire, imi hamunzwewo here zita raakupai? Ati ndinonzi Chekanyika. Tikarega kumucheka, iye ndiye achazogumisira oticheka isu. Waro akadarowo. Ko nhai nherera zvamboita sei kuti Changamire atibvunze? Tava kusiya maitiro edu amazuva ose. Tinouraya vanhu vakadai. Rindiwo akapinza shoko rake. Changamire, ini handiwirirane nemachinda ose ataura aya. Mupondwi ati varonda matsimba ake vakaona kuti anga ari ega. Honai kuti tapinza vakadzi navana mubako redu guru. Hatizivi kuti Mambo Mupambawashe anotirwisa rini sezvo takaramba kumupa mwanasikana wamambo wedu waaida. Takarambazve kumupa mombe. Ngatichengetei murume uyu, inzungu dzawira mutswanda dzisinganetse kudyorera. Ngatiregei kumuuraya agotibatsira kurwisa Mupambawashe. Nherera akataura akatarisa kuna mambo. Mamwe machinda akanga asina kutaura akaita mahon'era achiti, Matama chaiwo Nherera ngaarege kuurayiwa, achatibatsira muhondo yatava kuda kurwa iyi. Machinda angu, kunyange zvangu ndine ziso rimwe chete, asi ndinoziva nokuona murume ane simba kana ndichinge ndangomuona chete. Murume uyu haasi mukuru asi chimiro chake chinoratidza simba. Haasati arwa asi ane simba rakawanda uye ane shungu. Ngatiregei kumuuraya asi akaramba kutibatsira muhondo yedu ndipo paanobva paperera upenyu hwake ipapo. Chipezvero akapedzisira achidaro. Changamire, VaNherera. Jekanyika akatangisa kutaura. Nditenderewo kugomo. Kubvira iye zvino ndinopika kuva murwi waChangamire. Nditorei semwana wapano. Asi ndinokumbira chinhu chimwe chete kuna mambo. Chinhu ichi ndechekuti kana tichinge tarwa naMupambawashe uyu tikamukurira, Ndingabvumirwe zvangu here kupfuura? Ini handisi kuda zvekugara panzvimbo imwe chete. Ndinoda zvangu kungoenda nenyika. Akataura izvi nokuti akanga ona kuti mambo uyu namachinda ake vakanga vava kufara. Unotaura zvakanaka mukomana. Mambo akapindura asina kumbomirira kupira nyaya kuna Nherera. Tichakurira chete gonyora iri rinonzi Mupambawashe. Ndipo patichakuregera uchienda zvako. Asi unofanira kuziva kuti ini pachangu ndicharamba ndakakutarisisa. Ndikakuona uchindiregerera, kwaunoda kuenda hauzombokuenda. Unofira pano. Paitaurwa izvi naChiperezvo, machinda ose akanga akangoti zii. Ndatenda nekuteerera kwenyu.